Tino kudokesa emabuja kana kata uyano dzanyasi nhau zuwa rochipiri mwedzi uno waGunyana. Amazuwa anosvika mazana mana nemakumi manano mana 444 pachirungu. Ayo jobo zikara arimbo mujere akapfikirwa kubva zvasungiwa pakaita kunyangariwa. Rekai tiringe zviri munhau dzanyasi. Wamunangarwa wari kuramba wakatosimba kutoita kutsika madziro chaiko kutoti iwo wari kuda zvokupinda. Kuti watonge wati iwo zuwa romuvhuro zuwa rochina mwedzi uno ndo zuwa rawari kugadziwa kuti watonge wagototi haa kunenge kutorino waimbi wachauya kuimba kuwaraidza vanhu vanenge wauya mabhazi sokuziva kwenyu kwai mabhazi anenge ari zazaza apa waimbi wari kureketiwawo kwai kuna japureza mabva maziva kakamboka achaimba kacho pokare nasandira ndevere eno vamwe vanenge varipo varibe kureketiwa mazita ndipo munotoona kutoti ya rekai tione kuti zvinenge zvakadini ipapo apawo kukinya kwabudika masoko okutoti mutungamiri wenyika ikweyo ari kutuma mabharani mukuruwo womakurukota ache chief secretary to the cabinet pachirungu iyeye kwai ndiye ari kuuya komiririra ino pari kugadziwa wamunangarwapo rekai tigoona kuti zvinenge zvakamira zvakaita sei wanoringa zviri kuitika munyika wanoziva zvomutemo wagototi panenge pachaitika makuna huna apa nokutoti mutungamiri wenyika ada kugadziwa zuva riri pakati pemazuva anobvumiwa pamutemo kuti munhu anenge achida kupikisa sarudzo agoende kopikisa sarudzo kudare rodzimhosva nokuti kumhanyirako kwaari kumhanyira ngekupiwa munangarwawo nokuti wari beka ako wari kuenda sokureketa kwavo ticharamba takaringa kuti tione kuti zvinenge zvichiita sei nokutoti ipapa munhu anofanira anga achiwagadza ndiye kamuri kumaraba nokuti akazvibvumira chere kuti wagoite muzuva iroro kana kuti zvinenge zvichitekera sei ticharamba takatoringa kuti zvinenge zvakamira sei wozim live nyasi wagoreketaiwo kutoti bato rocc rinenge raakufunga kusiya zvokuenda kudaro dzimhosva ipapa tatitaziva bachokwadi nomanyepo nokutoti iro bato rocc ribe charareketa wachamisa aiwa watoo nemazuva wakanyarara zvavo vanhu vari kuita kundobikikana vachindoreketa nezvavo iwo wakanyarara zvavo zii wakagara zvavo hwii kureketa nezvokuti vari kufungei kana kuti vada kuitei strategic ambiguity rekai tigoona kuti zvinenge zvakamira papi zvichitekaira sei panguva inenge ichiteera tinenge tichizokunyepai mapurisa omunyika agonzi ari kufamba achinyepa vanhu mumamanamu nomumasitoro kunyanya guta reHarare kuti kwai pfikai zvitoro zvenyu kana 7 kiroko dzachaya dzomanhoko paribe ari kuziva kuti sei zviri kudando kana kuti sei zvauya izvozvo iwo mapurisa paatobvunziwa mureketeri wavo abva atoti aiwa ba tiri kuziva ba kuribe zvinhu zvakadando isu tinoita ba zvinhu zvakadaro dai tiri kuita izvozvo tabva takunyepai nyika yese kuti muzive asi zviripo pagiraundi kamu ndo zvinoramba zvireketa kuti pano kanyaya kari kuitika paribe ari kuziva kuti chii penhu vari kusha kumukiwa nevanhu kwaiwo vanogoita zvinoita kuti vanhu vamuke seiwo kai tigoramba takaringa nozuro pagofu iyo shoo yokuHarare ino navamunangarwa vanhu vaagosara vari kureketa-reketa kuti kohoko nai wachiwenga wangu asiko kwai ipapa kusaika kwachiwengaku kunenge kune zvimwe zviripo pazviri ando makwai ari kureketiwa nevanhu aya isu tiribe chatakaona chimwe chinoshamisa ipapo ticharamba hedu takaringa kuti zvinenge zvichitekera sei asi chiri kuramba chichihwadza kutoti Kembo Mohadi anoramba achiitiwa kunge achitori mutungamiri wenyika hwii kuitiwa somunhuwo zvache nokutoti ka mutungamiri webato roZANU PF hwii mutungamiri wenyika rekai tione kuti zvicharamba zvichidaro kusvikira rini tinenge tichizondokunyepai anotungamira inonzi Center for Natural Resource Governance CNRG Farai Maguu agotoreketa kuti vakomana zviri kuhwadza zviri kuitika kumanize uko kwai kumanize kuuku
wanhu vari kubisiwa ikweyo nonyaya yekuti kuri kuakiwa zviri kuakiwayo kwai waribe kana mari yavari kupuwa vari kundotsvetsiwa kunhu kuribe kana pokurimira kuribe kana kuakiwa kana kudini zvokutoti inenge iri njodonjodo wautotanda kutambura pokare hwii kuti wapfumvure pakaita kunyangariwa akutoreketa akatoti izvezvi kutoreketa kuno sondo ratiri kubatari wachina vari kutoenda izvezvi kofukunura makuwa owanhu wakaikiwa munzvimbo ibodziyo iyoyo manhize iyoyo andipo munotoona kutoti wakomana mutema aribe chacheidi rekai tione kuti zvinopera sei taakutokumbira magweta anoyera kodzero dzowanhu kamukuti amire mire ndo wanositibatsira kana zvinhu zvanyangariwa kudari woenda kumatarodzi mhosva kuti zvimisiwe zvombomisiwa vanhu voipiwa kodzero dzavo dzakakwana asi rekai tione kuti zvichaitika chere ipapa tinoramba takaringa nyasi kambani yekoneti yaita kudadisa kuiko kuHarare Agricultural Show manhoko kwaita kunakidza waita inonzi drone show yekuratidza kutekaira tekaira kuripo kwezvinhu kunoitiwa nomadhroni aiwa toramba tichizvitenda izvozvo zvinoita kudadisa zvinodikana zvanga zviri kunakidza wachireketa nhoroondo yavo nekudidi zvese zvavanga vachiita unonyatsoona kuti ya apo waita kufunga wakakona kuzviita kuti zvibudike zvisvinu toramba tichivaroera manja dai waingidzirawo kuti dande mutande ravo ritekaire zvisvinu hwii kuti rirambe rakaita izvo rakaita izvozvo zvinohwadzazvo Judicial Services Commission waakuita izvezvi kubvumira kutoti vanhu vanoda kuita nyaya dzavo dzinoenda kumatarodzi mhosva mamwe dzichiendeseyo padande mutande nokutodzitinga kuti dziri kutekaidzwa sei zvinenge zviripo padande mutande hwii kuti zvinenge zviri kuitiwa zvokuramba uchindoenda notsoka basi rekai tigoona kuti zvinosvikira zvakadini ipapo tinoramba takandoringa tikaringa dzomutambo kwai anonzi tawengwa mukuhlani ndiye abenutsiwa pokare pakutungamira Zimbabwe cricket toramba tichiti makorokoto tichivimba kuti zvichaita kuti mutambo uyu usimukire hwii kutoti uderere tiringe dzobhora izvezvi Blauwayo Chiefs yaita kabodzi kabodzi no FC Platinum Shisham ikavhiringidza chipembere ikavhiringidza wakomana wamarasha kana wokuhwange nokabodzi kwa zero Simba bhora yatadza kuratidza masimba yayo kuyadha wandoita nakabodzi kabodzi Cranbourne Bullets iribe mabara iyi Dinamo Dimbare ndo yabva yagwedza kabodzi pakaita kunyangara Herentals ikati aiwa tinoda bazvo kujairiwa payapotsera twiri ngezi Platinum ikandoita komatandanyadzi kabodzi Manika Diamonds yabva yaita twiri twiri chaito apawo Green Fuel payasaya kana kabodzi kaiti goringa zviri kuitika ipo paserese kusasa Africa wara maposa wanenge wakutotsigirana zvavo noZANU PF kwai sarudzo dzese dzinoitiwa pasi rese paribe sarudzo dzinoitiwa zvakanaka saka izvozvo zvinofanira kuti zvizikane nevanhu mabuja tikaitirambe takaringa asi kuziva kwedu ipapa ANC bato ravo ndo uri kutsigirana noZANU PF heno kuti ndo hurumende zvairi kureketa pokare chere kana kuti zvinenge zvakasiyana bato ravo ANC kwaizvezvi raakufunga kuita inonzi manifesto review kuti wagoringe nekupenengura zvese zvine chokuita no manifesto yavo tikai tigoramba takaringa kuti zvinenge zvimboitika sei tinoramba tichiringa tichikunyepai kusenegal tiri kufara kunyepiwa kuti kwai watsano waye wamapato anopikisa wanonzi Osman Sonko wangu ati inini ndichajaba kusvikira ndapfa heno ndinondopfa kana ndapfa ndinojaba ndiri kudaba zvokudya kuti ndiratidzire hunger strike pachirungu kwai wazoti wakomana ndakwana nonzara chindipai henyu zvokudya vakomana musaite kutamba nokupfa nonzara imi zvisvinu baizvi rikai hedu tirambe takaringa kuona kwazvinoperera apa kwai kuzambuko roijipita nosudan kunowana mutyairi womagonyeti wanosvika gumi nevashanu 15 pachirungu wakatogwarashiwa nokupisa varume
ramunoti zuva riyako edu mabuja aiwa izuvaba iri ndo zuva chairo chairo manje iri rinoita kugwarasha vanhu yeno mabi yangu zvakaita kunyangariwa mweya yavo dai wazorora murugare munyaya yegumisira mapurisa okuIsraeri aburika ari kukuba zvisingaite nomhonya ari kukuba vanhu vokuEritrea wauya kopotera munyikamo varume aunobva waona kuti mutema akaita kumakiwa chaiko unogara undori nomhosva wakaita kumakiriwa pakaita kunyangara chaiko asi regai tigumire pano sondo rino mabuja ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.